Good news for Zimbabwe. Mukomana Advocate Nelson Chamisa opindira. Oya panapa achisimbisa ma-citizens achiti we have suffered zvakwana. Now Advocate Nelson Chamisa is risen. Asimuka. Panguva ino he is now ready to lead the country. Tsanabina mashoko anomuda itogwa panapa nemutungamiriri wevanhu. Panguva ino iri very critical. Yavari kuona kuti ndo pana opportunity yake yekuratidza unyanzvi hwake. Ndokuti subscribe like out on the bell icon. Tipinda panapa paendo yake murikuona mudanyira good news Zimbabwe, we have suffered, we are suffering as Zimbabweans, but it's all coming to an end. This will not last forever, it will not take time. God will make everything new. God is faithful and will wait for his promise. You will see the glorious grace, power and light of God the Almighty. Stay away from the politics of hate and hate forever and always. Nelson Chamisa ndomashoko anomuda panapa achitaura achisimbisa vakomana vanotungamira achiti do not worry, it is coming to an end. Achiona kuti now chaos yakubuda in their own party. Vakomana they are fighting against each other. Kunyangwe zvavo vakadestroy the opposition, but now chikwati chakubuda pachena. Panapa ari kuitaura mashoko achiti no, isusu we do not look at politics of hate, but panapa isusu we fight for the truth. Mashoko anobuda achiadreswana ari Nelson Chamisa achikola up for unity munyika yeZimbabwe and the trust. Vanhu vabhilive kuti change yava kusvika. Imbotidze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinai comment section medu tidze mafungiro enyu. Musana subscribe or like, turn on the bell icon.